Yasvika nguva iya yandofarira 10 August. This is the day that the Lord has made. We shall be glad and enjoy. Akudyiwe rinopisa. Ndikukutaurira pari kupisa, pari kubvira. Nhasi ndine nyaya panapa. Aiwa chimbotanga like these videos and pivot kuti boykane kati chatsoonesa zvinhu zviri kuitika guys. Ndikudzwa kuda kuswinywa so, ndikudzwa kuda kuswinya so, ndikudzwa ameno zvazviri kutongoita so, ameno zvandiri kutofila so, ndikuita kuhamira ndonyatsobvisa bhachi because zvinhu zvikaizvi pari kupisa zvekuti kana neno wachoka ndikutotsva nezvo zviri kuitika pari kubvira guys. Situation iripo nhasi vanga vakajaidzwa vakajaira asi nhasi mudzimu tinoti yakadambura mbereko zvatongozongochinja nepamwe pano right. Ndingodai so pamakore esa machurches mamwe esa nevamwe vari kunzi vakapuwa madesk kusadhaki vanonzi vakapuwa macheya kunzi vange vachigara kusadhaki ikoko chichichi machechi ava vanga vakavajaidza vakati aiwa tapedza kuti anhingirikina but tiri kutaurazve chechi hombe, one of the biggest bishops eCatholic vabuda vakazviramba vakati muri kuita vanhu haisiriyo, muri kusunga vanhu, muri kudai so vanhu, muri kudidi zvese ngazvipere zvamuri kuita izvozvo. Chii chakadaro ichocho? Vanhu ava vanga vakajaira sekutaura kuti vanga vakajaidzwa vakajaira, saka zvinhu zvaita se zvachinja ende haizvozvo ndikukutaura kwatona varume vavataura ende ava havasi vanhu vaya vekuti vanotengwa, havasi vanhu vekuti vanopinda chechi niya kuti vane nzara, vane everything. Mari dzacho vanenge vanadzo, dzimba dzacho vanadzo. It's like what the church yavo is the rich, ndoine mari yese pasi pezuva. Kwete kuti unoona nyika dzedzi dzinonzi dzine mari, nyika dzina mari kune chechi yavo iyo ndoine mari, the richest in the world, ndoine mari dzese in terms of my buildings, in terms of everything, my properties. So panapa nhasi vari kubuda vari kutaura kuti not with deep concern the prevailing situation in the country. We are all conscious to the Southern Africa Development Community SADC Heads of State meeting that to be take place beginning on the 17th of August 2024. It is in preparation for the important meeting that we are seeing the resurgence of some ugly vices. This said, for in a democratic nation that knows the value of human dignity, freedom of association and freedom of speech, such voices have no place as they contradict some of the fundamental values that from the bedrock of our national constitution. Pakashatisisa kumberi kuzasi nichadzika tichasvika kwese ikoko, but tikutaura nyaya yekuti pakashata guys. Madhara yavangoonera vangogara pasi vakati aiwa gati vaendesere tsamba vanhu ava mane. Unozati vanhu vakawanda, and I was shocked, I was like nyaya yedu yekuti tinonyanyisa kuda kurara so. I was like koya ngopinda from someone else ungazive. Shamari uchionera yabva kumabishops eCatholic, mabishops eCatholic vaya vari kunzi vajamukira Mnangagwa regime. I was like I don't think so, because these people, they are powerful. Power revainaro ndikukutaura vangona zvidira jecha zvese zvidira mafu ndo vanhu vacho iva madhara iwaya havasi vaya vekuti vanokwanisa kutengwa. Because in Zimbabwe chimwe chinhu changa chiri kutirwadza nguva yese changa chiri kunetsa inyaya mapastor, prophets, whatever tingati macharlatans emuZimbabwe, mafake pastors, mafake chinchi, all those pastors something, those guys mazhinji vacho mafake veve. Because zvinotangira pakuti munhu anotoenda kunzi ari kuzviendera kuchikoro kuti atange kunzi pastor. Ukatoona zvinhu zvakutongoendera kuchikoro kunzi ndikuenda kuchikoro chekuti ndizoita zvototanga, it's fake, ndo zvazvitongori, ndo patinenge patotangira problem ipapo. Because Mwari anokasina kukudedza, saka zvokuzonzi pese panonga kuzoita wakuzoshanda nemahurumende anenge achitira mutsinye, Mwari haagara zvipinda kuda kuzotsvaya kudedza Mwari, but iwe wakatozozvituma wega. Vamwe wakaita zvokutuma asi unonga wakatozviendera kuchikoro kuti ndidzidzisei how to be a pastor. If you want to be a pastor, you have to dress this way. Usadresse zvananhingirikini sana zvinoita nakulienda, usapfeke zvimaglazi izvi usapfeke izvi, usapfeke hembe dzakadai so, pfeka uchisunga matai, odai.
ndo problem inenge ichiitika. Ende muZimbabwe imwe problem inga iripo ndeyekutoti mapastors for God manga musisina, pastors for Jesus manga musisina, manga mangozara mapastors for ED. Imagine a country like Zimbabwe inosvika pakuva reduced to that extent yekuti hamusisina mapastors for Jesus. Ukuzoti aiwa isu totonzwa Mwari vatotihava nemi, Mwari vatotongai. You know, that's why sometimes ndichizobhiga mufeso anonzi Bishop Kevin namakanga anachimwe chokwadi chaizobuditsa kuti munhu wese wamunoziva iwe, muprofita unoziva napasta unoziva wese iwewe ari kungodya nemadzimambo enyika ino muprofita waBhaari, because zviri kuitwa hazvisi richo. That's why vakamutora vakatomuti ngatimusunge. Inini you know, sometimes ndinezvinodikisa belief kuti that guy kamutsungire kwavakamuita kaga. Pane mapastors vanenge vachisa ruoko mazviri man, vakanoisa pressure kuti why this guy mutorei man, this guy arikutishaisa mufaro man, because anytime aingomira aingobudikira so akangoona kuti pastor ndingataura zvakati ongoita zvezvo kungoti kana kutanga zvezvo unoona zvekungotora kana bhodhoro rovera paso bagera munhu ene bhodhoro chake ndo the way airova nayo chaicho. Changes, you know, ndo zvazviri guys. You know, Mwari vakavada baba, Mwari vakavada baba vaningirikini. Pastor anodedza kana ningirikini kuchechi kwake ngosvika negovernment team yese delegation ameno team raura unofamba naro mababa akawanda akarume akawanda vakazara kufamba kana voenda kusvika kuchechi kwavo gara. Instead of aparedze message inenge yanikira ndo zvinoratidza kuti they are fake. Instead of agara pasi anyatso kuparidza shoko rabva kuna Mwari, ane nazvo kutanga kupraise munhu yauya. That's why chinzi mapastors for ED, because munhu wa invite ED wachotanga kumupraise. Makazodai makagadzira marodhi, makazodai so makagadzira chakati, development taiona iwe iko shamwari. Saka kuti Mwari vakudedza kuti unomini kene chingoenda unozvitira kuofisi kwake kai bootlicking kadaro chinje kadaro izvo. No problem yataisangana nayo muZimbabwe mapastors yes, ndo situation yes, the whole situation yemapastors odedza munhu utanga kumunyimbira, because unoona mapastors vanhu vakawanda ukatatarisa muBhaibheri macho chembo vanhu mapastors vaive vazhinji kana kuti vanhu vainzi vatumwa naMwari, because zvemapastors I think zvakazotangawo vanhu vaive vainzi vatumwa naMwari vaive aitonzi achitumwa akanotaura namambo kunzi waenda unosangana navo, kungonzi wasangana na unoona kutovonzi abva ikoko achimhanyiswa anoti ada kutouraiwa namambo iye, because message inobva kuna Mwari direct ikananga kune munhu ari kutonga achitira utsinye, kana imimi mese amufarire kuinzwa, kana even iye wacho akada kuiteerera haikwanise kuinzwisisa, haazvifarire izvozvo. Saka ndo situation iripo iko zvinezvi manje zvinhu zvese matables achinja, zvinhu zvauda kuchinja, zvimachalatani zvinenge zvauda kuvhara manje. Unoona zvatosvika pazvatova baba wotozoti something fish is going on, something fish kunenge kuti unozototi komana ndichasara kuzongonza komana vakaenda vakazongoenda komana vakazongopeta zvinauro ndokwa zvakutongononanga ikoko kuti boss these guys, but I'm not saying kuti these guys ivo vari kutora because of vatsuro vave vechokwadi. No guys, vanhu kuchechi mungatozotanga kuti zvamukira muchiti saka iwo uri kuzoti avo ndo vechokwadi. Ina handisi kuzotaura kuti ani vechokwadi, ini chandojaja, I don't care kuti ndiani kana ndiani, ndingojaja zvine chingoitika mabasa anenge ataurwa ndo vanditongotaura nazvo, because mabasa iwo vanzi anomezhwa neBhaibheri. Atiti imimi vese vari kuita zvinhu zvese zvizvi ukanyatsoverenga Bhaibheri unofunga kuti anoswera akamira achiti akatarisana newe anenge autokuudza kuti iwe touch my anointed one, kuti anointed one akanozodzwa kuBible school, ndakaendeswa kuBible school ndanga anodzidziswa kuvhara vanhu, kudzidziswa kunyebera vanhu, mari dzinogadzirwa so shamwari. Iwe shamwari makambozviona kupi Mwari ndo voice rake matauriro ake kudzidzisa unzigara pasi upo mazipeji emabhuku machinji wotograduate kunzi wakugona kutaura iwo. It's public speaking, zvine zvichitwa zvese ubvongotanga kana kuzvitarisa. I still remember ndakati nomwe mufeso ndaibhuirana naye kudhara, so aienda iko maBible school ndazvinosvika ndoti iwe chibaba chimbo ndatomboona zvinhu zvamuri kunodzidza iko kwacho waverenga zvisina kana direction vaitozi vamwe dzidziswa history, church history, chichi zvanenge dzidziswa zvese. Pakadaro ipapa munhu anenge ainvesta mari yake ndo patiri kuzotaura kuti vanhu ava that's why they are after money, they are not after zvavakatumirwa tazvida Mwari. Havana kutombotumwa, in fact vakazvituma vakatanga tovatona Mwari ndo zvatongopa. Saka
everything zvimwe zvese zvinenge zvakuzoitika izvi it's something else zvekuti wega unoshaya kuti asi apa aida kuzodii akainvesta mari kapa zvinhu izvi saka iye akuda kuti mari yake idzoke. It's investment. Like you, for example, chinototi tuende kuchikoro unoda kuzotora the next thing unoda kuzotsvaga basa ndakuda mari ndakainvesta mandiri. It's like vabereki vako ndo vanenge vakainvesta vakaimisa mari yavo mauri kuti iwo udzidza nditi wozoita something. Zvozosiyana hazvo one kune dzimwe nyika kuti mwana anogona kuti kuchikoro kunoitiko ndokuvhurira makambani aya wotozotangira ipapo uchitoenda handiti vanenge vanhu vamwe vanenge vane mari. Saka it's the same thing zvekuti ipapo munhu anongobuda ubva andi ndaenda kubible school saka ndakuda mari kuna zvemahara majaidzo bhadhara chegumi usodobhadhara mari usingada kubhadhara manje ukuiri chichikwamo. Saka the next thing vakutsvaga maconnections ari pamusoro kuti ndakazonosangana president iwe shamari zvedu zvokutoita zvedu zvazoita manje anenge atocelebrate kana kumusha kwake kunzi akasangana napresident saka akushanda nawo. Vamwari chaivo vanenge vatumwa havana nguva yekuswera vachisekerera zvinhu zvakaita sezvozvo. Inotaura kuti iwo uri munhu watumwa naMwari iwo uchinyatsoona vanhu vari kumasungiro vari kuitwa maroverwo ari kuitwa vanhu nezviri kuitwa zvese zviri kuitwa izvozvo wobva watoramba uchiti mwahabu madi munhu waMwari muri kugona basa iwewe wotaura kuti iwewe muri kugona basa uri munhu waMwari iwewe uchinyatsozviziva kuti bhaibheri zvimwe zvacho rinotoramba wobva watoramba uchiti munhu waMwari muri kugona aiwa tinokutendai pachisilencwa mavoice evanhu because mavoices evanhu kandi the voice of God kandi the voice of people kakwete iwe shamari pakutaura mavoices wobva hapo wobva watonoti ndo voice racho kana Mwari takuringira ndo mavoice acho ari kusilencwa. Saka Mwari wacho mune muchinamata ndeupi mimi kana musingaenderani nevanhu. Shirikadzi nenherera ingani 1 year old child that mwana mudiki wewe ari mukati wewe arimo mukati namai vake vakasungwa vese akasungwa namai vacho arimo mukati wotobuda kuti shuwa ndi munhu waMwari tokutendai muri kutigonera iwe Mwari vari kutotiitira inini vanenge vachitomuti man of God. I remember inini ndakazvitaura musuno pachinzwani anga ari kuningirikini vachinamata anzi ngatisimudze isa roko 1 pachest rimwe mwesa mudenga munamata tichinamata so muri vatanamata vachididi vachitaura vari munhu ndakati it's fine kana muri kuti imimi this man atendeuka why asiri kuzoenda kunobuditsa vanhu vaakasunga nevamwe vacho mune mitonyozoziva mese mimi kuti havana mhosva because at the end of the day vanhu ava unozongonzi hana nyaya uyo ngabude uyu mani tatidomba unotinganingira hana nyaya uyu mani like zvakaitwa munhu akaita sajob scala zvezve shosho vanhu vese mamwe machurches ese mobva maenda muchinosangana muchinoselebrata muchitototi tasangana napastor ningita dididi ozopedza at the end of the day obva azongonzi hana mhosva. Saka munozosara muchiti chiise mapastors manje pakasafiswa munhu muchiona kuti munhu ari kusafiswa munhu waMwari ari kunamata kana akunamata zvichokwadi atendeuka ngaaregerere vanhu vese vakasunga vasina mhosva ngaaregerera umwe uri kungosungirwa nyaya dzepolitics dzimwe zvinonzi takona kuda kuda iso ningirikini kuda iwe vanhu avava usatambe nekuti iwo panobuda spokesperson wachitaura kuti garai ikoko mozobuda kana vaenzi vaenda imi chichi chakadaro ichocho mimi ndo nyika yakuti matongerwo yakuitwa kuti munotozonzi woda kugarisa mukati wozobuda kana ningirikini vanhu vaenda zviriko here zviri feo here. Saka the whole drama rese remaningirikinesa yanga ari kuitika aya manje vanga vari ngoita bootlicking vamwe vacho I'm sure vanotoenda vachitokumbirawo mota unofunga kuti paipiwa vanhu mota nachivhai pape unotozonzwa kunzi mota utorawo mota ipapo. That's why futi that guy where you ndo pakupindana kufungidzira ino zvinhu zvake zvese zvinozongopera zvangonzi it's fake. That's why ndikuona anga kutorosvika pakunodya madzimai because akanoti zvazvina mati hapana Mwari apa hapana Mwari kana mbodya iwe unofunga kuti uri prophet iwe bvonzi mukadzi wako iwe anzi aonekwa anga ari mudm yaningirikini unzi aenda kanodyiwa mukadzi wako iwe uri prophet unotoona ukadedzwa naMwari unotozvita kuprofita vanhu vachitopona uchiprofita munhu kuti mufiriji mako mune madomasi 5 mune chakati obva watonzi iwewe mukadzi wako ari kuoneka muinbox yaningirikini achidyiwa imomo obva watofamba futi mangwana uchinzi uri munhu waMwari unongochinyeba unofanira kuzviona zvizvo kapamweya kungoti aiwa ushamwari lino unochitadza kuona izvozvo hapana Mwari papa even vakakukomperedza ngatimboti kana kuti muprofita hazvipa awanzi hakuna kanga inozvirapa nditi wati vamwe vacho vanenge vatona vana vemaspiritual fathers vacho vanenge vachinzi ndo vari sharpest prophets vanodi kuprofita uchinzi kuti my son ndiri kuona pakadai pari kuitika chakati kana mamwe wamaprofets vanhu mafriends vanenge vachitamba navo utadza kuona kuti iwo ninge vari kudyiwa naningirikini zvinongoreva kuti hapana kana inoonekwa zvese zvema
peke zvemachangatani zvemagaisi zvezve. Saka ndisikuona kuti zvevakadzi zvakudyiwa. And you know that day inini zvekuzonzi nyaya yacho yanga iri yechokwadi yekunyeba whatever, I don't care. It would be honestly speaking, ndakafara, ndakacelebrata, zvakandifadza zvisingaite kuti ngavambopanishwa that way, because ivo varikuda kunyebedzera kuda kuvhara vanhu vachizviti vanhu vamwari. Saka it's something chekuti chine chakutaka kuexposwa mbichana zvibude pajekerere zvizare kadyirwa vakadziwo vanhu vakadaro unovadii, ndo vanonochinda chinoita worshiping. Munderedu 2030 vanenge vachiripo, unotoona umwe munhu muchechi make. Pane imwe chechi yandotoziva yemuZimbabwe muno, I know that church, ndotoiziva yekuti chechi iyo muchienda kuchechi ikoko vachinonamata havanigakini vanonamata vachida iso pakanzi pari kusumudzwa maoko. Handi mamwe machechezi we worship you muchida iso muchiworshipa or whatever, kana anything chamunongoita ngatisumudze maoko kuti tinamate vamwe vanodai whatever. That church iyo inodai vanosumudza maoko vakadai, zvese zvavari kuita vanodai. Chero akada kuisa roko rumwe pachest ranzi roko rinosumudzwa so. What is this? Vanotobvuma kuti isusu tiri imo muchechi macho mavatotodi isusu tiri muno tiri zano church yese chitaura kuti isusu ndokwedu ndo yatinosapota iyo. Nosingasapoti ipapo haiwa unenge warasika, hatizvikurudzire, hatidi vanhu vanodaro. So guys, ndo nyaya iripo. Saka drama rese iro ranga riri kuitika, nyaya rese machurches mapastors ese vachita bootlicking havana kana rumudza chokwadi, vakazongoramba vachingo continue vachingoenda vakadaro. Pamwe auda kuvharwa machechi avo vanito pamwe ndongo yekupesera, but mabishops aya azviramba. So mabishop aya azviramba, inini ndiri kufara, I'm so happy kuti mabishop vakwanisa kubuda vachikondema kuti zvamuri kuita hatisi kuzvida, hazvisiri izvo, musadzvanyirire vanhu chichi and stuff. I am so happy. Ndiri kuonawo vana veZimbabwe vari kufara nezvinhu izvozvo, vari kutobudawo vari kuti they don't expect bread crumbs like the rest. You see, ndo chimwe chimbotaura, these guys hava expect kuda kupuwa chikafu, vane zvese. Atozoti kana ndichida mari nini ndofanira kutodai, so vane the way yavanowana mari nayo. Ende kana vakatoenda ikoko unoona kutozonzwa kunzi mabishops aya pavaenda kustate house vasiya vadoneta chikafu pastate house ipapo chekuti pajikiwe, because mari yacho vanayo, varidze mari. Watona varitoita meeting ipapo. It's like type yemachurches awaya ndo angatokumbirwa mari kude kuti chechi iyo inende inokumbira mari. They have got everything. I'm telling you izve. So kana uchida and make a good research of this, also dzoka uchindiudza unozononda kuudza chokwadi, that church ya Catholic ine mari yekupenga je, mari chacho vakaita kuzara nemari. Saka hava expect zvizvi. That's true. Mwari kuti this is the voice of maturity. Aiwa obvious. Zvasiya hako asi haumboona chichi pastors for it ikoko. They know zvavakafambira manje. Saka vanotoona kuti aiwa bhaibheri riri kuti zvakati. Ende mutsamba iyoyo pane patokotwa bhaibheri mira chazonyatsoidzika nayo tsamba yacho time. Mwari kuti kwete zvana madzibaba vaED, right? Team madzibaba for ED ndo mamwe acho andikutaura kuti kumachechi kwavo hakusumudzwe maoko so anoita kunzwa iso. Zvakasiyana. You know, when I celebrate, Mwari kuti a house divided against itself will never stand. They should have added that. Okay, Mwari kuti I have been looking for a home. I think Catholic can be a perfect place for me. Mwari kuti haininika zvinanditende uke nditobva kumapapa kwandiri kuenda ndiende zvangu munopinda Catholic, because you know varingonanga chokwadi, varingorwa nemo vanhu badhare varingorwa nemo bvo vachitoenda vakadaro. Pana vari kubuda amen, hanzi amen, my Maria, proudly a Catholic all the way, God bless you always. Okay. You know, people are celebrating. I always tell my family that when I decide to start going to church, it will be Catholic. This church is feeding orphans, educating the poor, building schools and clinics, sheltering the elderly, standing with Zimbabweans where the government is failing.
ipapo ndo chokwadi. Since I think inini Catholic kumashure kungu ndasina ngubasa nazo zvikubvuzuzizano zvimachechi but ndakatanga kudiscover nezvechechi iyo kutanga kuzviisa musoro zvemachechi kuti the way vanoshanda. It was in 2008 ndo pandakaona Catholic ichipa vanhu zvinhu ichibatsira vanhu. Kune vanokwanisa kuziva nzvimbo yandikukudzai pane Catholic so iri kuMbare, pane pamwe panonzi is it Ransbeck, kana tiri kukanganiswa zita ainzi Ransbeck something. Ndikutaura kuti every day paiuya pachizara vanhu vachikumbira vanhu vakawanda vakasenzera vachita kuti baba mwana wangu azodai, unoona mumwe munhu achinzi gumbo rake rakaita kutsva, obva anzi sorry budisa kana zibundu remarobha batsira iwe kana kuti bamwe wacho anogona nguva yako kanhingirikina pepe wotora kana pictures what don't worry what I boss ka for now chimbotora chikafu chimboenda kunodya munobatsirikana ende mudzoke musi wakati unotoona vanhu yava kudhozwa kwanzi it's fine. Takataura nevanhu vedu venhingirikini saka muchabatsirikana mapictures anenge atoendeswa kwanenge dayo vamwe vacho vanotogara vatonhingirikina vana vanobva vaibhadhira maschool fees ipapo handisida kunyebera vakawandisa nanhasi up to now. And we cannot compare that with this Madzibaba for ED something. We cannot compare these people Madzibaba for ED because vari kuendesa nherera kuzvikoro, nherera dzekuenda kuchikoro ndo mabasa acho aMwari. Inini you can't make me believe kuti iwe uri waMwari nekupa kusvika uchinamatira vanhu out ndakudaenda what for but handisi kuti ava ndo vari direct chacho ndokutaura kupa mabasa. I think number 1 nherera dziri kuchengetwa chinchichi maschool fees vanorwara chichichi zvese zvikoro alright kuri kudzidzwa vana vanganodzidza muzvikoro zvavo maboarding atichatotaure zvibaba vanhu ivavo zvibaba ndosaka vakatozongoona kuti hai pana vanyanya maningi tingovaudza maningi ngatingovaudza mheno ikoko ende havana zvavanovaita dzimazidhara kutoti mazidhara ekuti vanotokupedza career futi saka varikuti hapana vamwe vari kubuda Catholic forever. Vamwe vari kuti there's no way normal people will not find whatever is happening repugnant. Okay, vamwe vari kuti kana usati wava Catholic hausati wava kuziva utenderi. Unakidzwa vanhu vari kuda this church vamwe vari kuti I watch in envy calling evil by the rightful name through the heavens might fall. Okay, vamwe vari kuti standing by the truth is true Christianity. Others are just quiet watching evil happening all around. Ndo zvandichitaura kuti mamwe machurches veche vanozvita vari padhuze navo vaya why vasiri kuenda kunoti mudhara iwo buditsa mwana mudiki ari mujera namai vake ngavabude vanhu ivavo vadiki ngavabude. Why machurches mamwe vasiri kuzviita izvozvo? Utsinye unokutorana chechi choni utsinye. Saka these guys vanonyazoziva zvavanenge vachitoita vanobva vatotaura kuti hai mubhaize maiba chichakadaro izvozvi siyai nhingirikina vanhu kunzwei kuti muri kushungurudza vanhu zvakadaro aiwa zviseri izvozvo nzadaro imimi mbomirai. Saka ivo mazidhara yamanje havadi munhu anovaudza chokwadi, ndo pane problem. Unoona kutozonzwa kunzi for now machurches ayo ngavambomira. Ndiani ari achitodza izvozvo? Mudza kuti musoro mbuya wako hatichade kuona machechi kuno, vanhu machechi ngavambomira kana kuti unonga kumbonyimwa access kunzi kuno kuti takazara saka mbomirai hatisi kuda kuona vanhu vanoningirira. So tsamba yavo yekuzoenderera mberi guys panapa iri kubuda iri kuti generally people with grievance tend to take advantage of big meetings to their views. We have seen people positioning themselves to do this in the past and are doing so now. This phenomenon is not unique to Zimbabwe government, often struggle to deal with such realities. Some tend to be repressive, but such responses are self-defeating. As the Catholic bishop, we are worried and saddened that to silence the dissenting voices and the quell possible demonstrations, violence, torture, and abductions seem to be the only option deployed. Why not try dialogue with those who feel aggrieved by the present state of our country? As Zimbabweans, we are people with a culture of tolerance
and we value diversity, let this be seen in how we conduct our business and how we articulate our grievance. We appeal to to exercise their rights responsibly, and to the government we call for raised, and the prevailing situation in the country does no one any good. Recently, we have seen the wanton arrest of citizens under the previous charges. Some of the arrested have been denied bail. Surely, even those who have committed crimes deserve to be treated in a just manner, and they cannot be denied their fundamental rights. Here, the adage justice delayed is justice denied ring true. Let us safeguard the human rights enshrined in our constitution. As we once appealed before the August 2023 elections, we urge our politicians again and those in government to exercise their duties responsibly. There is no need for the toxic, inflammatory rhetoric that is awash in the media. I would like to remind our politicians of the words of our Lord, that to whom much is given, much will be required. Luke 12, verse 48, with the positions of leadership that you hold, you have been entrusted with much. You know, ndo mashoko arikubuda panapa guys, arikutaurwa these bishops vekucatholic and havasi kufara, and zvinhu zvacho hazvisi kutofadza, saka hapana no expect kunganganzi ari kufara. You know, ndo mashoko avari kubuditsa, and ndo zvinhu zviri kufarirwa nevanhu vakawanda. You know, vanhu vari kucelebrate kuti this time I think tazowana vanhu vanogona kutaura chokwadi, because hazvinakidze ningi ninge atosungwa mwana, ninge atosungwa ninge haati kutokusunga anzokazoita semusoka ata zvese izvozvo zvombaiswa papause kozvinezvi mabishops vabudikira kati no ngazvipere. Saka ndo situation iripo paground iko zvinezvi, ndo nyaya ndanayo nhasi ndakakubatira guys. Munoziva kuti inini handitenderere and handimverengere ndikatongonzwa nyaya inenge ichiitika ndogara ndatongoya neupdate, tobva tatanga dheredo mune zvakanaka. Kana uchinge kusvika panapa first time yako, it's very important to subscribe panapa, so that inini kana ndakuuya nenyaya idzi unoziva kuti nyaya panapa dzinoita kunaya, haujambwe, unogara uchiziva zvese zviri kuitika, zvese wotosaraunika kunzwisisa zvinhu kare different. You know, panapa tinenge tichiti ngadzikakati, brain ngadzidonze. Saka ndo nyaya yacho iri panapa yandakubatirai, and the most important thing chandikukumbira kuti usiye waita kulike this video, kuti vaboikane vazive kuti imimi muri kuzvifarira zvokuti vatsurwa izvozvo.